ifino uraya nokuponda isina chainotorerwa as nasi vano yapo harvest vakamounta the arms. Today we are suffering for a long time. We will suffer because of one thing, one enemy. Our enemy as youth, we are suffering, we don't have jobs. Yes, we don't have jobs. It's the same, depending on who you are. It's more I'm going to go to the hospital.
Thank you.
nyayenga itora mwanai ini panyama yangu panyama pangu chep chep ndinongo nokutofa disiri mweya ndirofa kuti inini ndo ndonzo kurarwa ndo bata ndonzo pane murume asi pando shuna ndona iri nyoka oda kutiza nyoka onzwa kutaura kwenyoka dzimwe dzichibuda ah ini katoti futi na iye anga atoti jairei nokuti inini ungatondura hangu ndichiresi ndichienda kupadziri pano kupinda futi ndichi kuti iite zvainoda saka ndotendera nawo kuti vakati vakanga vachizojaira nemweya tsvina ye inokupa kuti utindivare uite zvivindu utopedzera wajaira izvozvo handitika ndamatambudziko amusangana arikusangana nevarume vari kurara nevakadzi pana ndambudziko rinowanikwa nevarume kazhinji handitika rokuti ivo vanenge vakupomera madzimai avo kavati magirlfriends avo vakuti ndofunga ndokwandakasungwa okay. Kuti mitezi yangu ishaiwe simba. Asi kazhinji unotoona munhu anenge achitoshandiswa kana kuti naamai pa next door. Unogona kuti kungwa achishandiswa na nehama kana naamai. Handitika. Asi nokuda kwekuti rima rakamuvharira azive anongori chitame zvaitika pandiri. Saka dambudziko iro kuvarume rakawandisa strike. Mdc-T. Pistol built as dintini teenager remorses ingredients. Uyai mose mose mponeswe. Kurapa muchibva mapona musacheme mavambo yokurapa ndinawo nyangwe zvodini chanaka chete.